The Midlands-based war veterans Abias Pelile and Comrade Solomon Nondova were laid to rest this week at Gweru Provincial Heroes Acre following a tragic road traffic accident on July 25. Sabira mashoko onekwa kunzi aiwa matop ZANU-PF cadets die in horrific crash. Chitiko chiri kuonekwa kunzi tsaona panguva inoi nyika yeZimbabwe aiwa azizombotarisa kuti ndiwo ani kana kuti unoita nezvei kana kuti position yako mugavhemendi ndeipi. Wakomana nyika yose aiwa ngaikumulai kumaroad rules. Isatapera mashoko ari kubuda panguva inoi kutoonekwa kunzi maveterans makuru enyika yeZimbabwe aiwa otsakatika. Patsaona nombo subscribe or like on the bell icon. Tipina mnamobuda nyika mchinzi. Their untimely deaths came just hours after the passing of another liberation stalwart, Comrade Mudenguma, who was buried at Destiny Memorial Park last weekend. The somber burial ceremony for Pelile Nondoa was attended by Midlands Provincial Affairs Minister Owen Ncube and Gweru City Mayor Councillor Martin Chivoko, among other dignitaries. Mashoko anobuda panguva inoi muri Zimbabwe. Panguva ino pari kuonekwa kunzi even mutungamiri wenyika yeZimbabwe akatouya aiwa akatoti munhu wese vachabatwa vachibreka maroad rules iwavo vachafanira kusafa maconsequences. Panguva ino pari kuonekwa kunzi even mapurisa ari kuonekwa mumugwagwa achieducata vanhu nekuda kuonekwa kunzi aiwa this situation aiwa iri kuitika mumaroads aiwa iri very very concerning. And panguva inoi the government yasarawo nechitsvambe chekuti ichikwanisa kunomaintaina nekugadzirisa migwagwa nokuti kuri kuonekwa kunzi kune dzimwe nzvimbo dzaita sana Seke Road tikuona vanhu vari kukomplaina vachiti the government ngaisimuke igadzirise mapotholes kunyazi kuonekwa kunzi kana pachida kunyazi kuita road rehabilitation ngazviitwe kuti zvezvaura zvenyika yeZimbabwe zvifambe mugwagwa yakanaka. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa pekutsakatika kwaita aiwa magadais aiwa enyika yeZimbabwe mawar veterans. Bvera comment section medu tudze mafungiro enyu. Musangano subscribe or like on the bell icon.